Avatsanu vakasimudza muromo wekuti ndati nyarara iwewe. Ndinobvumirwawo here kuti nditaurewo zvavakatuka. Tsana vakanditi nini mbore yako mukuwasha pamhata pamai vako mbore yababa wako iwewe urume hwakabereka iwewe ndofunga ndewekupedzesera hwewe ndosaka usina kukwana unoya panapa usina kundikumbira. Amunamba inini zvakakwanisa kupindura kwandiri havana kupindurawo mune zvakanaka. Amunamba vakakwanisa kundipindura kuti ibva pano bechera koi panyumba nomunwa. Kupenga hakuridzirwe bhero membero dzangu dzazove pedo muchandishambadza kunge zigo tichakudanai kumabiko wakanditi uyo akagara pamukwasha wangu ndaimboshandizana naye nyaya yemukwasha ndanzwa nokutukwa nemukwasha ari kuti mwana wake akashaya mushure mukunge mukadzi wake apfekenura hembe mwana wake achipopotana naye ndokauraya mwana wangu mwana wake akamwa saineti mukwasha ari kundituka nguva nenguva atezana ndimakauraya mwana wangu kurohwa nemukwasha saka ini ndaremero ndikazopara mhosva vanati gindiwekwe dare mundichenurewo kana ndichiri pamukwasha ndakauraya mwana wake mundichenurawo Washa wanzwe mtana muda watizha. Seberawo wazwa ruwazo. Amusore wedaro. Imhosva inatezvara wangu haisiriwo nhau yatakatangirana. Taurisa Nhau yatiri pandiri kuziva ini ndepekuti natezvara wangu avatakanetsana panyaya yekurambidzwa kuchera mvura pamugudhu wedu tese. Saka tezvara wangu vakasvika vakanditi mukwasha uri kuitei panapa? Vakatanga vabvunza muzukuru wavo zvikanzi uri kuitei panapa? Muzukuru akati tiri kuchera mvura. Zvikanzi makumbira ani pano kuchera mvura? Zvikanzi ko nhai sekuru ko tinorambidzwa here kuchera mvura pamugodhi panapa? Handiti mugodhi ndewedu tese. Ndikati ko nhai tsano ko chashata chii? Avatsanu vakasimudza muromo wekuti ndati nyarara iwewe. Ndinobvumirwawo here kuti nditaurewo zvavakatuka. Tsana vakanditi nini mbore yako mukuwasha pamhata pamai vako mbore yababa wako iwewe urume hwakabereka iwewe ndofunga ndewekupedzesera hwewe ndosaka usina kukwana unoya panapa usina kundikumbira. Ndopandakati tsana zvamakuita izvi hazvisiri zvoba izvi. Kangani muchindidaro tsano nini chingonyarara? Kangani muchindituka? Tane makore mangani nenhau tichinetsana? Tane 4 years tichinetsana nawo tsanawo. Kubva ipapo mukadzi wangu ndopaakandibata akanditi aiwa endai kumba ndagumbuka. Ndopavakazoti ya kuita basa rokuchengeta huku idzodzo dzamuri kuchengeta idzodzo ndosaka makachekeresa mwana wenyu. Apo mwana wangu yemambo akafa nekushungurudzwa natezvero wangu akazosvika pakunwa saineti achida kuvarova akasvika pakurova ini baba vake ndokubva anwa saineti ndokubva apo. Iwe watsanangura zvataura tezvaro wakwazinzwa here. Ehe ndazviti Kutaura kuti kudii. tezvero wangu atanzwa kumira kuti ndikati ndo wakauraya mwana wangu. 1 vavarova Warova ndinokupedza. vakanditi ndakavarova. 2 3 vakanditi ndakabata. Wanga usingati vataura kuti wakavarova ukavatuka pakataura kuti kupfekana hembe kuti mwana wako wakafa vakati iwe vari kuti ndiuri kuti tezera ndimakauraya mwana wangu ndozvavati tinenge takateerera kunoku. Iwe wataura zvako tazinwa but hauna kutaura kuti atezero vangu vati zvakati kunyera. Wanga ukateerera kana kuti wanga usina kuteerera? Auna ndakateerera zvangu. Panga panani pavakatuka Vakatuka. Panga paine mwana wangu nadzimai. Ama ava ndiana Iya hanzvadzi yangu. ndadzeni ndati kana mchidi akati natotsanangura mwana wabamudiki mwana wangu Iya hanzvadzi yangu. Baba vamodzi, amai vamwe chete. Inini ndini dangu wandakasira akashaya kuti kuzouya hanzvadzi yangu. chimirayo pa mashoko akutaurwa nevarume venyu munoti kumwe navo. Mashoko ari kutaurwa nevarume vangu inini ndo maziviro andinoita akaita nyaya chokwadi haina kutanga nhasi ane 4 years. Tsanangurai matangiro akaita nyaya. Nyaya yakatanga yakadai. ataurisai Nyaya yakatanga yakadai. Taishanda nehanzvadzi yangu. Tomboti ndaishanda nemurume wangu. Ndichishanda nemurume wangu.
takawana bhande pasi. Tawana bhande pasi taitsvaga aruvhiya. Tawana bhande pasi isusu tanga tisingazive zveripi. Tisingazive zveripi. Murume wangu ndopaakaudza tezvara wake kuti ndawanawo bhande pasi. Ina handina zvandoziva. Hanzvadzi yangu yakauya yakaona bhande pasi vakawana katombo kavo kadiki kanga kakadai kanga kane mari. Isusu hatina kuzoti vakaenda nako kupi. Ndopavakatsvaga munhu anopega. Vatsvaga munhu wokupega vakatsvaga anonzi Magora. Magora ndokubva auya kumba. Akati Shadhi mari haichengeterwe pasi. Ngatipegei. Ndofunga Magora akabvunza mubvunzo. Amai toita sei? Ndikati inini ndiri munhu wemukadzi. Hazviite kuti ndikwanise kupinda pabepa sezvo ndakaona bhande ini nemurume wangu. Nekuti inini ndikafa murume wangu anoshara achidya pfuma nemhuri yake. Saka inini panzvimbo yangu chitorai hanzvadzi yangu uyu. Muise pabepa hanzvadzi yangu. Ndokupinda kwakaita hanzvadzi yangu pabepa. Hanzvadzi yangu apinda pabepa. Takazoti tagara pakacherwa panzvimbo iyi. Magora akatora baba ava vekwangu. Vakaenda kwaMambo. Vakasvika vakauya naMambo. Mambo akaita zvakaita pamugodhi. Pakuda skavheta. Pasati paita skavheta pakatanga kucherwa pekutanga. Pacherwa pekutanga. Kumhondo mine not door. Pacherwa pekutanga. Pakaita 2 loads zakaita 37 grams. Pamwe pacho patakaratidzwa nevamwe amai pakacherwa load imwe chete pakaita 44 grams. Yakava ndiyo mari yekutanga neyekupedzisira. Hapana chakazobuda futi. Nemutauro yanga yakuita sei? Yanga yakuitika. Saka pazoyamba murume akakumbira kuisa chiguruguru chake. Inini nababa takanga taramba kremu ndeyedu tese nehanzvadzi yangu. Inini nababa takanga taramba. Nandine mwana wangu wa 95. Ndakamubereka 95 musi 7 June. Ndopa akati inini ndinoda kuti chiguruguru chiuye. Siye chiguruguru chiuye. Murume uya aigara kuHarare ainzi Tinataka nechiguruguru chake. Auya nechiguruguru chake. Takatanga kushanda. Aitenga chuma chepachiguruguru ihanzvadzi yangu. Akatanga kushanda pachiguruguru mwana wangu mukomana ari muno. Ari grade 7 achienda chikoro ari paholiday. Avhura chikoro ndopakati baba vako ngauya ushanda. Murume wangu ndobva atanga kushanda. Tinataka nditi mamai munochera mvura. Munodai pakuchera mvura kukubhadharai nekudzokorora madhaga. Ndakati inini ndinoda kudzokorora madhaga. Ndofunga takashanda tichidaro. Dhambu razotakurwa. Rakatakurwa dhambu rakaenda kumiukwa Magogo. Ranga kumiukwa Magogo dhambu. Mwana wangu uye ndopa hanzvadzi vanga wane uya murume uya vakaenda vari vairi. Isusu tese tirimo tiri pasindiketi. Hatina kuudzwa. Ndofunga isu hatisiri takabvunza. Mwana wangu mukomana uya ane wandataura wa 95 ya. Ndopa akabvunza kuti nhai sekuru, ko inini mazotakura sei dhambu? Zvisina inini kana kuti dai matoro ini tenda tese nemunhu ina baba. Kuti zvachaburitsa tese tinenge tichiona. Pavakabvunzana mwana nasekuru. Vakabvunzana vari vairi inini nandisipa kwaiva kumiukwa ngwenduna. Sekuru ndopo pavakatuka mwana. Nanson, unoziva here kuti inini ndakatati munhu wechiguruguru auye, amai vako vanga vasina pendi remukati vachifamba vakashama. Panyopese pari panze. Inini ndini ndakaita kuti chii? Baba vako naamai vako, baba vaziva kupfeka penda, amai vakazopfeka bhurugwa. Imini muzofuga gumbeze, maidhonzerana gumbeze rimwe chete baba vako naamai vako vachinyengana vakatarisa. Mwana anova mashoko akamurwadza. Mwana akada kutanga kutora saineti ari kumiwa kuti amwe. Akabatwa mwana ari kumiwa. Mwana akauya kumba. Asvika kumba. Akasvika akati, amai Oscar, ndine chigotwe changu iye ndakanitumidza zita rokuti Oscar. Amai Oscar, ndiroda kuti hanzvadzi yenyu auye izvozvo andoni ndakazara mumba umu. Ndikuda kuti mari yake itange kushanda nhasi. Ndakabata mwana wangu ruoko. Ndaona mwana wangu achifema.
chinyaya achizozizwa manje Ukadaro kati isize kuchukela yangu. Ndakabata mwana wangu boko. Ndakaenda naye panetwork. Ndakafonera mkazi yangu. Ndakati amunamba maitana sei nemwana. Amunamba akandipindura kuti mwana wangu akatadza umutsurei. Ndikati ndinotsura. Zvikanzi ko wako akatadza umutsurei. Ndikati munotsura zvikanzi ndichauya ikoko. Kuuya havana kukwanisa kuzouya. Yakanga iri Friday yaida kumwa mwana Silent kuniwa. Mwana ndofunga akaramba akachengeta chigumbu chakakazoti baba vake zvikanzi baba inini kana muchida kuti inini ndida kurova munamba. Baba vakapinda nyaya nemwana kuti azviiti kuti urove sekuru. Mwana akati mukundira kubva Friday mwana tichinetsana naye. Akaudza baba vake akati inini ndakutakura vanin'ina vangu vese ndiende navo kunyika yamusingaoni ndoda kutama munhu munyika atingashungurudzwe nehanzvadzi yedu. Mwana akaenda kumashops akanotenga madrinks ake 3. Anotenga madrinks ake 3. Ameno chakandinyumwisawo kuti ndirare ndakakiya manga mune vamwe vana 3. Ndokubva auya nemadrinks ake ndokubva asvika bvaona pamba pakakiwa. Ndokubva adzokera madrinks ake kumashops. Iri Saturday. Sunday ndakabuda ndakaenda kuchechi. Ndakamusiya ari pamba. Ndakamusvikira atsvaga danda rake ranga rakakora kudai so. Panapa nekwakamira baba kumadziro. Ndakamuti naiso ni danda iri waritekurwa nei. Zvikanzi ndoda kuzoti vanhu vadziye. Ndoshoko rakandiita rakandipindura. Hazvina kuuyawo mupfungwa dzangu kuti mwana wangu kunetsana kwaita nehanzvadzi yangu. Nyaya yake ichiripo. Kuseni kwacho kwemana. Baba vakanomumutsa nayi ndobva amuka. Zvikanzi baba mandirambidza here kuti ndirove munamba. Baba wacho akati ehe ndakurambidza. Ndobva anga azvisungira dhora apamba newaya asunga nemukati. Zvikanzi mirai ndimononoro dhora. Ndokubva amononora dhora ake. Zvikanzi pindai baba titaure. Baba akachingopinda ndovatanga kurova chi baba vake. Ndofunga ndakapinda mumba ndakazama. Baba akavadzvanyira pamberi. Ndakabata ndakatadza ndakazoitawo kubata kuita kuti nechisimba. Pandapushira baba panze. Ndobva ndamusaidzira pamberi. Ndobva ndavhara dhoo. Ndobva ndamira ndakadai. Ndikati kana uchida kurova nai mwanangu. Chirova inini. Zvikanzi imi mandiro. Akaturunura kabhodhoro kake kanga kari mudenga. Inini Silent nasingazivewo. Asi kabhodhoro kanga kakanyungudutswa anga ainyungudutsa. Kabhodhoro kake kanga kane midzi yanga irimo. Midzi yanga irimo ndakangoti wose mwana komana akura mheno mishonga yake yakidii yari kunwa. Akabva tora bvaita sei? Gara. Inini nababa tatogara. Tagara. Pakauya mukadzi akauya. Kati amai Samuel, naisonuye uye. Atora kabhodhoro kamwe asazorova chi baba wake. Amai Samuel vakamhanya kuenda vadzoka nguva iyoyo. Zvikanzi amai naye ndipe bhaketi remvura. Ndikati ameno torai nehasha. Amai Samuel vatora bhaketi pamhanya. Shamwari yake imwe yakafamba naye bhabvawo pamhiri paanogara achimhanya. Ndokubva asvika. Ndobva mhanya kuva zvamana indipe sauti. Ndikati ameno pinda mumbatori. Ndagumbuka ndichiti mwana arova chi munin'ina wake ndinaye ari munomu. Akafa mukoma wake akaita sei? Akamutarisa. Ndofunga mwana wangu akafa. Vanhu vakaungana pamba pangu pakazara. Handina kukwanisa kuziva. Mashoko akatangira kuti panetsane nzvadzi yenyu nevanumoi vakanangoti pakati vakadedzana pakati nemazuva avatsanangura ava ekuti ukakuchera mvura vakazotuka zvakati manzi mamuripo ndopabuda mameja point. Alright, sorry. Ipapo ndandazonge ndazitsanangudza ai pakatangira chii? Matsanangudza ndabati. Zvinodoka. Zviri right yasvibati. Apa pakatangira nyaya iyi.
ndofunga inini ndakatoti panga pane generator ndakadedzera mushandi wavo ndikati chamu ndokubhadaira ndikati vakomana vakuda unochiwawo mvura zvikanzi ngwanochiwa ndikati manje pane generator riripo ndoziva kuti magarisirano edu ndiyaya vakomana zvikanzi ngavasururuse vanochera ndopavakasvika vachinocherachi mvura nguva idzodzo inini ndainga ndiri mumba ndichitsvaira ndiri pakutsvaira kwandaenda mumba ndakatoita kuzvokutozonzwira kure kuti kune inoizikita se iri kusvika ndakatanga kudedza mwana wangu haana kundirwa ndakasvika pamhodhi ndakati vakomana budai papi budai pano ndofunga panga vanhu vanga vakuchinjana chi Wakuchinjana mazwi. Aituka mumwe ndiye. inini pandakasvika nguva iyoyo zvitusi handina kuzvinzwa nokuti vanhu vanga vabvirirana kare nandiri pai nandiri munhu pandakasvika hanzvadzi yangu ndiwo anga ari pamusoro wachitusi Chitutsi hamuna kuchinzwa. Sematauriro amaita chitutsi hamuna kuchinzwa. nguva iyoyo vange chitusi changa chadarika nauchinzwa Hamuna kuchinzwa. Asi makazwa kuti vainhu vainetsa. ndakanzwa Zvamakazonzwa ndezvipi? inini pandakanzwa ndasvikawo inini pandakasvika ndichita vabudai naye amunamba chii amunamba inini zvavakakwanisa kupindura kwandiri havana kupindurawo mune zvakanaka amunamba vakakwanisa kundipindura kuti ibva pano bechera kozi panyumba nomunwa saka inini kuti ndigone kudzorera chitutsi nyange kubva kwese kadaba handigoni kana muchapupu unondipupurira Hapana chamaidzorera ipapo. saka But imi muri munyakazo. Matukirwa kudara musho kuti kama unoda mazwi okutukana zvakadaro unodzorerawo. Muri munyakadzorera ichi. kudzorera ipapo havana kupindura ava ndanga ndatovati endai kumba vanga vakumba ava ndopa vakazodedzera kuti ndosaka muri kuchengeta huku makachekeresa mwana nokuchengeta huku ava ndopa vakapindura kuti mwana wangu hausiwe here wakanetsana naye hausiri wakaura here mwana wangu muromo iwo Nai mamai. baba Sasingotezwa matauriro. Nyaya yenyu yakabva kure handisi. Tizosvika kudarika mambo nhasi. Pese pamwe pamukambonesana apa anzozonyatitaurira makamboenda kuti baba nyaya yedu kubva kunetsana kwatakaita takapinda mumakoti takawandisa kukoti kwamaita sei kudzamara koti yekupedzesera pamwe pacho ndakatozovhurwa madhoketi mairi ndikunzi ndapwanya injini hama minda wokupwanya tsamu mapurisa akatozouya kuona akasvika injini isina kuita asarenda zvinhu zvinhu zvakanaka sana kubvunzirai dai makatoende koti nodzoka kukoti koti haienzanisirani inobvisisa mafaini koti yachief ini munomamuri munomu ndiinoenzesa vanhu kuva kwamai dai munanga maindo pano vamwe varikani pano mumwe sabhuku makambotaura tange takutobvunza sabhuku tiko zvichapupu vana vavo vakambofuka zvisinei mauya pano tange zvinhu zvinofamba sei sabhuku funga hanzvadzi rimwe zvichitsama zvimwe zvamunga pano zvakatsana pamusoro yodaro muno mumamudari munhu anoda kunzvenga nyaya dzake ndine umbo vhidhiyo ndinaro ndoda kusiya vapedze zvese zvavakutaura vhidhiyo ndinaro amene munondibvumira munobvumira vhidhiyo ndive pamakatukana kuti munoziva kudarika vhidhiyo vakatonge vakubvunzwa kuti ko zvamuri kuita muzviitirei musvika pabasa patezara musina kukumbira muchiita zvamuri kuita vakapindura zvavaipindura Vape mukati. Tione video.
achira mvura. But imi zvamaifana kuita maifana kungoona vari amunamba direct. Maudza kuti dauchero mvura patsima. Bosi munoona chii? Apa manje hatisi kuziva kuti vari kuchera mugodhi here vari kuchera tsime here hatisi kuziva. Saka apa maifana kunge makangoona ivo bosi mukuona kuti chidhiwanikwa chipa vanhu ivavo vari pamari vachisponsa nini maifana kungoona ivo direct kana kuti cherai wochera kwete kuzoti nyika yese zviri kunzwa kuti inzwai mapenza ina handachandi kuziva ndikutosvika ndikutona madhaka. Taura izvi. I think video yakareba. Inini mwana wangu kawana ndikuona kuti munofanirwa kufamba hondo iri pakufa kwemwana ndopane nyaya hombe. Inini muda kuziva chakakonzeresa kuti mwana afe. Avawo vari kutiwo ndiri kunzi ndindakaita se ndakauraya. Ndaifunga kuti ngapatsvagwe chinhu ichocho chionekwe kuti mwana akafa nezvokumusha kwenyu here kana kuti nezvokumusha kwasekuru here, ndokuti ukama hwenyu hudzokere kuva mukuwasha naate zvake. Pamusorema kuya kwandaita nyaya kuti ndisvike kuno kudai ndine vanyikina wangu varipo vari panapa vanoti hanzvadzi yangu yakangosangana nawo tomboti inini ati ndakanganisana naye anopopotana nawo achibvisa hembe mwana nawo shamwari taura mazvinzwa ndati kuti ukama hwenyu ndada kuti nyekusanangure pamwana pataura kuti mwana wewe mwana teererai kuti ukama hwenyu hufambe zvakanaka. Muri kufungirana ka ava kuti ndiwo kaurita kuti mwana wangu ari musainiti imiwo muchitaura kuti muri kunditi tiri kuti isusu chinhu ichocho kuti chizonzi chapera munofanirwa kufamba muchenesana poonekwa kuti mweya wekumusha kuvanhu ndo wakakonzeresa kuti mwana afe kana kuti mweya wakasumuka kubva kwasekuru here kuti mwana azofa. ndakabva ndazwa kuti futi bhuruku rako munda memukwasha pane majiti ava vanoti kana vachichera mvura vanofana kutanga vaudza sponsa here kuti kukumbira kuti tichere mvura daona kunzwisisa ipapo pamatsanangura anga vachiita pamusoro dadi nyaya panzvimbo izvi kuti kutaura kwese asingadi kuti nditaure nhoroondo but ndichangotaura muchidimbu handitika mukwasha wangu uyu pane pakatorwa mapurazi mumatepa akaya kuna baba vangu vakashaya tezvana ndikuda pokugara akapiwa mumunda mababa vangu kuti gara pati apa ndara vakanditora kati mukwasha ruda pokugara handitika vachishanda namudhara pandira kutaura vakatoraidzwa nababa vangu inini vanyingina vangu ndinawo panapa vane umbowo wese handiti saka tsime kune tsime ndikatochera nocherwa navanhu vese ravanochera ivava kuti vagare nababa venyandi vagogara kuti mimi chazopa kuti munetsagosera kundwa machitipa bepa imimi muri pabepa mukwasha aripo pabepa amainipi amainiyo saka vanofana kunge vane mabhaundari here kunzi vanofana kuperera paimimi muchovha raita zvinhu zvese zviri pamai imi muri mese pamusore maita zvakanaka sezvawareva ndaishanda pakutanga ndichishanda ndiri kumhiri kwataishanda ikoko mubhloko momo ndakapfeka handitika ndakatama kwandainetsana kupindura mubvunzo uyo mubvunzo ndondodipindura inini ndinokwandinoshanda nditori 200 meters kubva kumba kwavo iwe dzokera kumubvunzo pindura mubvunzo dzokeredza ndoda kuti upindurewo hatizvoni iwo hatizvoni mukwasha akapiwa pokugara nababa asati vafa ndizvozvo chadhafa ndanzwa amai vachiti imimi maine yawanika namai vane murume wavo vakabva amai vakabva achika titora hanzvati tikabva ita syndicate yemaini
saka pakuchera ndanzwa pachitaura kuti mvura panocherwa mvura ipapo vadzisponsor munofanira kutenga makumbira kuna sponsor kuti mucherechi muchere mvura ndopandi kubvunza kuti pamaini mukushanda kwenyu havane pavanoperera here kana kuti kana maini iri pamwe chete munofanira kuita zvinhu zvenyu muri pamwe chete pabusiness zviri kubvunzwa uyu pabusiness muri chine chino pabusiness kuti ishuwa here kuti makaita syndicate pabusiness muri chii pabusiness atishandi pamwe chete amisi syndicate syndicate komazita ari kutaurira mwamai ava kuti rendume ndo rakazopinda maini haisitomboshandwa iyo certificate ndauya navo haisitomboshandwa maini kutova nezvayo. Alright, amai mublock muri kushandwa nemani ndaona muchikakaritsana ka ava munamba wakabatwa mupini kumana wakabata mupini ndaizoona mfonu pawandipa ndienda ndisuka ndaenda ndazopfuurira kasi ndanzwa baba vachitukirira stereki mitauro zvamuda vachitukirira ava vakazojoina vakatukirirawo mberi maukakiridzana aitukirira stereki ari kuri haana kuziva kuti munhu aitora vhidhiyo ndiye akatotukirira maindaro sabhuku wedu ndiani sabhuku wedu anonzi bhobonhodza apa mapurisa sabhuku aripo ari bamba awe soda vanhu vanotaura chokwadi ndikugadzisa vanhu kasi apa pane chitsotsi vakuru vanoda kuziva tokapinda sei pasyndicate kunetsana kuripo iri kunzi mugodi kawa hasitsime kai ishaft ine mvura yakabatwa mvura ndokunzi mugodi vati matukirana makanzwa zvirumu hazviite muti ipapo pamugodhi ipapo kachangamira ndopane nyaya kuti mwana akazenge aenda kumiro achizonwa masaineti ndopane nyaya ipapo patikuti ivo baba vangu vasazvekamai nazwa chiva necertificate ngavakuti certificate vacho varatidza kuti vari musindicate ozvako shama chapupu kana uchida unopa futa ava ndingamboenda pano murume akashedza shamari takushedzera kuti tibatsire panyaya iyi munda wakanga uri wani ndomubvunzo wangu wokutanga pamusoro ichangamira inini ndikangoti ndiri mudiki panhau dzipi idzodii ndosaka mationa tichisvika kuno kune muri hauna kupindura mubvunzo ndati kuziva kwako iwewe munda uyu wakanga uri wani tagadzika munhu ari wrong uri chii wagara apa uri ani ndagara panapa ndiri mupurisa wasapo sapo wani nguva yakadii usipurisa wasapo ndingangoti ndane 8 months ari right hapana mumwe munhu here ndagati mapurisa asapo kwari munhu ndiye chete ri wani amai uyai awaita ako shamari uri mudiki zveshuwa kasi handikusi kubvisa munyaya asi muvhireji macho wane makore mangani urimo ndane 5 years amai ari kupi vatadaidza wachigara wese warimo wese vari panapa yakasvika waitogara amai vati kuda muno vari kunzi chamo chapopo vari kupi amai vekumhondoro vanonzi amai ani mai ungavauye dzinopisa idzi vari kupi alright aiwa ndatoona nyaya yacho kune mumwe ane simba kupfuura mumwe ende ndakutonzwisa kuti pane intimidation yakawandisa but tinoishanda manyaya haipere nhasi toda kuipa mukana kuti tipinze dzimwe nyaya mukuru wangu kwadm unoiziva kwadm ndiani kati gadm but vanondikuona kuti gadhi kandi kwadm handizoza kwanzi kwadi pamusoro nyangami kwati ndo maini yatine syndicate haisi kushandwa maini alright inobvira papi tichisvika papi inokavha minda here ya inokavha kumunda kwagera kwani
inogava munda iyo. Munda wese. Wese. Ko mune tsime mundu mupi? Kwa Francis Mark. Muchi? Mine Mark Kroon. Inonzi Mondo 4. Aisi muklemiro. Hanzi mugodhi uri munda mana. Pamusoro changamini. Mugodhi wamuri kuona uri Mondo 4. Munda mani. Iyi block ra Mark Kroon. Murungu andoshanda naye. Irere. Apete iyi hadisi iyi. Ari amusombori. Aiwa. Terera. Kwati M. Ishi. Munda wani. Kwati M ndo munda wamudhara watikapega. Pamwe chete na wangu wachida wari kuisa. Wenyi munda uri kupimi. Usiri wamudhara. Wenyi mimi wewe wamunoti chintu changu. Iwo tongoti munda wacho ndewedu. Isiro. Aya ndizozvo. Alright ndizozvo. Amai. Ibasire. Vatara side of this story. Kwa DM unisei. Ndima ndipa kaishi. Munda wa imaini yani. Imaini yemurume wangu nehanzvadzi yangu. Munda wani. Munda uyu zvakaitika baba. Munda wani. Baba ndo vakati tititeme tigare baba. Mugare pai. Pamunda pababa. Pamunda pababa. Muchirima mwe. Muri vachisa mukwasha wavo nemi. Ava munda wavo uri kupi? Uri kumusoro kumandimu. Kwanga vaisa amai vakafa. Mune munda here mukuru wangu? Apindura. Mibvunzo yangu straight forward. Mune munda here mukuru? Andina munda ndiwo. Hamuna here. Alright. Secretary. Nyorai. Ndoda kumboribvunzai. Loko renyu rakakura zvakadii? 2 by 500 meters. 10 hectares. 10 hectares. 10 hectares ndinoziva kuti dzinokavha kumapanapa kupfuura kutara. Icho kwadi. Minda mingani? Minda mingani? Yakawandisa. 2 minda. 2 minda mafai. 5 hectares 2 meters. Wenyu uri papa. Tisinge chibvisa wababa. Mimwe minda yamakapinda ndeyani? Baba wenyu akapuwa mahectares mangani? Baba wangu pamusoro. Baba wangu 10 hectares idzodzo ndo wanga ndo munda wavo. Wavo baba. Oh. Akuenda kuona 1 2 baba vangu vashanje kuti mukwasha hakati pamba munda baba zvavakafa munda dzowedu asikabugiro kacho mani kanda kugara pasi paita sample number 1 uyu haana kuexpecta kuti munhu andiri kumaina naye achazove interested mukumaina nyange ari akaona bhandi kutukana kuripo hatirambe but uyu ari kushandisa simba rokuti munda ndewababa vangu in which panapa ava mapartners ka munda ndewako munda ndewako kasi waita syndicate saka ini ndiri kuda kuti kuye sabhuku chaiye chaiye next meeting swa 11 ndizvo oya sabhuku mukuru wangu ukuona mapurisa angu aya ndakavati batai munhu akasabata chete basa rapera kana mauya munhu muita izvi basa musasarudze vana nokuti vanhu nevanhu venyu mupurisa ndiye munhu mukuru kamanje ndiye murudzi wevillage zvakafanana nemupurisa ari muno ndiye murudzi wedare rine kuti riite order mupurisa haasi mambaiwa mupurisa kuti nyika ite order mapurisa ndosaka vachinzi musaite muite nani partisan kuti mugone kuita maduties enyu without fear or favor zvino ava vane favor vane side ravo ngavachibuda panze vese budai mese panze ndoda amai vanyowana ngavauya chikukurawo zvangu panhawidzi dzimwe taita kudzidzikira mudare munomu hapana pavakamboya kwatiri kuti tinge tichimbobvunzana nyaya dzamambo dzinotangira kuvillage level dzonyorwa maminesi mosumuka muchaya nawo but anyway ndiri kumbokuburisai panze ndikuda amai vangu vachiramba tine right yekuvabvunza muno vasingade vachida vadaidzwa kuwitness namambo saka tinovada budai panze mese
Jokosa. Naende kule ni dara. Haya bama. Garaya. Budai pansi. Vanyingina vanhu varabudisa panzi apo tikazozona nyingina tokubhadharisa. Uyu ari muda. It's all right. Asaririra akanontaura zisirizo mombe nembudzi. Amai. Mawirire kuno. Navinga yangu yemukwasha asati andibhadhara pfumi yangu ukadzuda. Zvinomasangana neidzi. Ende panapa ndinoda kuti mupe chapupu chakanaka. Ini ndini mambo wenyu kai. Amen. Saka musachi administration ndiyo kwabushu. Zvepasi ndizvamusanayo. Nasati kutaura nenyaya yevanhu vamutadzirana unoda kugara zvakanaka. Mazvinzwisa. Toda kuti mune chokwadi. Vabvunze zvamunoda kwavabvunza. Ndakupai. Amai. Ndoda kuziva kuti munda uyu ndowani. Ndowa baba wakafa. Baba wavo murume uyu. Murume uyu. Zvadaro baba vafa panyaya yakunetsana munomu. Mukwasha akazopinda sei mumunda. Mukwasha ndopaakasara achigara ndiye akatotema ipapo. Ndiye akatotema ipapo. Badisei mami. Ndiye akatema. Ndiye akavhura munda. Uyu anongapuwa wake ere uyu baba. Uyu anotoone kwake uko totofamba. Wari kuramba sei? Kumandimu. Ane wake munda kumandimu. Munda maatezvara imomo. Uchiri watezvara here andokasiya mwanasikana. Ini ndoda kunazonzwisisa. Mwanasikana haadyi nhaka yababa here. Anodya. Saka tukufamba tese paplatform imwe chete. Akasiwa pamunda musikana mwanasikana anditi. Akaona kuti pane goridhe ndiani. Akutaurwa wari kuti ndiye ka mwanasikana ne. Ndiye mwanasikana. Kuti mukomana times vachigara kudhuze nekurengi kweku. Ndobva azowana munda wake wokumandimu. Mandimu. Ndobva azobva saka akuseri une mwanasikana. Vanhu vanogara sei? Azvinomira musha. Azvamira musha. Wamunofungidza kuti anode nhaka ndiani? Mukomana upi? Iye yari. Upi komunongoti iye? Aiwa. Ndazoona mukucheuka makachengetedzwa. Funga kwenyu. Mati? Kana chitutsi cho chakusimuka. Aiwa aita munyama manje. Aisa video yanga chidai. Pandai apusa azoti mambonoza foni. Afu ndoshandisa mbudzi pandaenda pane yangu. Ndamuona akabata mupini. Saka ndazoona kuti impava. Saka isusu name kufunga kwenyu apa. Panyaya. Ari wrong zvakanyanya ndiye. Taura sei kuti mati uyu ari wrong. Asi makuwa. Tibatsirei ndimogara. Mukomana yeye ndiye anogara chionetsana nehanzvadzi yake. Amusakapei. Panyaya yemwana yekufa kwemwana yeye. Akafa sei? Tikazomubvunza mwana ano mushoma. Kasi kumaini kunogara zvakanaka. Munhu kwacho ini zvangu ndiri kuseri kwegomba. Asi handizoti vanoshanda sei kumaini. Mazvita tingade kuenderera mberi. Ndingozoti tsineri pai. Kurumidza chamai. Vanorowa zvipachera tano. Chegoramba kuchitaura madzimambo akafanana chegoramba kuchitaura izvozvo kwavaenda ikoko ndikoko tiri madzimambo maira munzvimbo imwe chete hazvina kuipa asi ndiri kuda kuti nyorai tsamba izvozvo samoni upe mupurisa usamone sabhuku auye kuno iyi nyaya yatigona kuipedza pasina sabhuku anofanwa kusitemba authority nzvimbo yaari wakarega kusitemba authority uri unotungamira zvinobuda
vanhu vese vangofunga nemambo ndianodzipedza dzinopera dzine masabu chigara ini sumukayamai akatohana kana kuya kwasabhuku kuti nyaya tata hana kuya kwasabhuku kuti nyaya izoya kuno haana kuya akangotanga ngoya kuno anodhera ndondowati asi nematiretirini akaita sabhuku sabhuku kunguva chese chakubhadhana chaanotaura aiwa kuipa pandashandisa strategy kutonga kustrategy aisi vadzorei zvida mama itenge musimba tobata kumeso chai yaingwa next city batende ndozozodisa dzakarebesa dzakarebesa musodziuya rebesa chaizvo yarebesa here nekamera umati yarebesa katikati regai vanyingina uyai uyo ngauyo atezara vari kupi atezara vamuka vari kupiko nyakukwira dare wachaenda vakwira dare uyaitona iwe unonzi anini wakamborova here mudara ushu chichei kwanyingina mudara yaro iwe bhaba iwe unodei papo iwe vanyingina mudara yaro kuti yapa muri vangani ayo gara mashure muri vangani muri 2 muri 2 so alright ava ndiani winya ava kwa wakamborova kwiwe wakambowatuka sei musingawatuka vakatora munda wababonyi munda uyu zvakaitika pamunda uyu munda uyu ndindaitema namudara wangu ndiri mudiki nani nababa wangu ini munda uyu wakasirwa ini nababa wangu izvionorima ndionorima munda saka ini nekusarima kana kuti mazani ndogara kuharare ndindipe natsano ongorima pandairima asi iwo ngavapia pano pane pangavapia kaposheni kadiki kwaita kwairima tsano ndopakatangira nyaya izvozvo ndakwarari wakabva vanopega nablazi tsano nablazi vanopega chi mugodhi ndiri kuharari ngarimbota nablazi mukona vanhu vapega namba tsano mugodhi uyu zvozonetsa mangwana saka wasvika pakunetsa so zvakunetsa alright iwo wanzwisa kuti wakunetsana aunyanyonetsa ndiani wakaraidzwa foni blazi vaitaura wakaraidzwa foni nikwacho aitaura yairi kunetsa apa pane pamugodhi pati kuchereza pakufonza namukoma wangu pati kuchereza saka uyu ane zvinhu zvaari kusponza pamugodhi wake ane mapampamo nemajanati akupomba mvura saka neexpense unetsa anoita vanhu akwanisi kuda kushandidzana kuti awane vachera mvura wakasi mvura ine basa rei munonyima inaiwe mvura iwe pakauya mambo akayazombererei mvura godika aiomberera sani apa akomberera ndisipo aiwa ka common sense kuti muchengetedzeke ka pakumaina handizvozvo zvinobuda ipapo zvese ndizvamambo nevepasi vadzime vedu handizvozvo saka mvura kana yabuda pane munhu anoti mvura ndeyangu magetsi chinhu ndangu mvura ine muridzi ndosaka ine munhu anoti mwaka unoyu unoita drought hatisisi tozvikondora kasi zvinongoya zvega ndizvozvo isi tozongoomberera kuti zviite saka ndikuudzwa kuti apa pada kubatwa zvakanaka pane munhu ane utsinya asi nyaya yaipere panapa tinoda kuti sabhuku auye makamboendaona sabhuku here mukuronga aiwa iwe ndakatoona fesi yako ndatojaja kudhara wakamboenda kuna sabhuku sei inini unoona vanhu vachidya makotsi vanoda kuve too complicated tusati madhati zvinhu zviri simple wakamboenda kuna sabhuku nyaya yakambogadziswa nababa wakubereka dati hamuna
Kasi muri kutukana munzvimbo yesabhuku. Chitutsi chataurwa nemurume uyu chataurwa naamai avo nemurume uyu nechandazwa mufoni hachina kumira mushe. Choda mombe nembudzi. Choda mombe nembudzi. Zvitutsi zvandakapfekera hembe. Tunosangana musi wa11. Tinoda kuti sabhuku auye. Atadza kupindura mubvunzo mumwe chete. Makaenda kuna sabhuku rokadzisa kwete. Kwete. Tosangana musi wa11. Mashoko aripo. Tipei. Kwakungoaverenga. Tinoda ukaona murume anyora tsamba ka. Inini handidi izvozvo. Verenga. Anoda tanga waiverenga kuti unazoti tsepete. Tanga waiverenga. Mozoti tsepete. Verenga iwe. Mabvunzwa munomu kuti munda here matidii imini munda ndataura ipapo pamunda pababa ndo munda munda wenyu. Handina munda. Kana mombe dzangu izvo dzinotochengetwa nevamwe vanhu maraini. Saka tati kuda sabhuku. Hamuna kana pamunorima pamwe. Kana mubvira mapuwa. Mubvunzo wangu inini wakanaka kuti mukukumbira ndokumbira hangu ndichirima. Chimboniteerera iwe. Yani akaenda kumba kwababa achiti ngatizema. Ite syndicate. Akaenda kumba kwababa achingatite syndicate. Ndiani? Sasa ndamsoro kamsoro mama. Mkwasha wangu ndiye akauya kumba kwangu ndakenda. Achingatite syndicate ka. Andaka kupasi. Ndiani akaenda kana kuti ndiani akaenda mumwe achiti achitesa akatsvaga mumwe ndiani mukwasha wangu akauya kumba kwangu achitaura nyaya yake iyoyo handitika vachitoti ati nzvimbo iyi ndiye vamwe vanhu akati inini kana muchiti nzvimbo yevanhu nzvimbo yababa ndichaenda kumainzi office ndotora mepu ndotarisa kuti pane munhu yaiti mufundisa ndemo tsamba iri kuti tinokukwazisai kuti vamunamba hatina zvakawanda atokwanisa kutaura kunze kwekushamisika kuti panodiwa umbowo hwemararamiro ake kuno hatigare nayo zvakanaka hawe kumatare kubvira asabhuku uye amambo musana ane nyaya dzakawanda akarova sabhuku nekutuka komiti yose yasabhuku zvatishamisa kuuya ikoko uye anoshanda nechisi saka kuno anotinetsawo ari kutodiwa namambo musana uye nasabhuku mweni sabhuku b nodza 0775 955 286 sekretary esitima 071 aiwa it's okay yasemunaona ungani 3 tinosangana muswa ipai tsamba yo tosangana muswa wa 11 iwe wazinzwa ndakuti nyarara handidi kuti utaure munhu wamuswa 11 isu tinoda kubata nyaya isu tokontina nyaya zvina basa ndokwira dare but tinoda kuti titaure nyaya yetu zoona kuti patogadzikwa nepari asi chitema musasvikovhundutsirana kumaraini hatidi munhu anosi kutaura zvatisina kutaura munhu yakudare iwe inoudza sabhuku wako awe akafoira tinomisira chiketura munyorere samoni nyora samoni ubva wapapo anouya tiri kumuda kuna as a witness nekomiti yake vanhu vairi kana vatatu mazvita oi baba amai makataura pamusoro ivadari musi wa11 ndandine chikumbiro chokuti ndiri kubuda kuenda kuchechi kugokwe kunonzi kudefe musi wa3 ndinosumuka kubva ikoko musi wa11 kuno kuti nosvika musi wa12 ndinonamata zsisi yanhemia muteni madu kusvika musi wa10 akwira dare murume akwirirwa ndomukwasha ndiri kupungidza kuti amai ini mhosva yekutukirira ndaiona mufoni ndoyenya muchazoya kukumbira dare kwamambo kuti amambo ndakanga ndabatikana nenhaya yekuti mwana wangu akafa zvisina tsarukano ini chineni ndabatikana kuti nyaya yeshuwa ingasisa pamwana kufa here ndaona magariro amuri kuona ndaaona mufoni saka musatye zvinhu endai kuchechi munonamata mwari kasi baba ndinovada kuno
Tinonamata tese. Manje baba nyaya iyi kai. Mamiriro yakaita ndo kuti tibatsirane nokurumidza. Ndinotenda kuti mukwa kuti munamata. Kasi mumwe wenyu hamuzoti twachinja date. Taurai. Ndangoti mari yawo yamakabhadhara kubhaziko $40 nekudzoka ndokupai mari yekudzoka ndomusumuperusi wateka kuba patinoenda handino makabhadhara 40 yekuenda nekudzoka saidi kuti ndokupai yekudzoka musumuperusi wa10 kusvika musi wa11 ndokupai mari yacho Ataurai zvamunoda. Asi kana muchinzwa mumweya wenyu chizora kupedzesera ndotokomborerwa. Zviri kwamuri. Handipikisida asi musi isusu kukwira gomo tinokwira gomo iri satiti gomo ratinokwira Novasiyei varopafadzwa. Izvi zvese zvauya kaizvo zvazoya endai kuchechi munouya musa 25. Ndimi munofanira kutanga kuti panhoroondo yevanhu apa taisiyo. Manzwa 25 mwese makadai. Zvasimukai tipei vamwe. Kaisana inyerere.